Yes, Zirise, my name is Kundai. Welcome back to this channel. Kana iri first time yako panapa. Please subscribe. Chingo subscribe, please. Ndapota. Right, nyanda kuza inyaya mambo duterere. King Dut, I don't know. Hands music yanaimba inonzi duterere music. Nasana munza music inonzi duterere music, but ndakatanga kutozvinzwa recently. So pakati anonzi Mother's Day, that has nothing on it. Okay, azvinyazoziva but nezuro pakati anonzi Mother's Day andisika Mother's Day iyoyo ini ndinobva ndavaiwa ndichitiwo kunana mai vese happy Mother's Day. And kana uriwo wamai please chingotiudzawo in the comment section kuti wakaitirewo paMother's Day bhosi mambotuteerere vane zvavakaita maituteerere vakabvunzwa vakanzi pane nezvavaitirwa namambotuteerere panguva inei yeMother's Day yakaisokosha kudai. Zvikanzi ndakaitirwa hatitika zvikanzi ndakapiwa inonzi breakfast in bed. Ndapiwa breakfast in bed ndobva ndasesekedzwa hanzi vakandisesekedza. Saka manje chaitika chekuti mubvunzo wandinawo kana ndiniwo ndekuti kusesekedzwa kuita sei, bhozi nhachita saive nemacomments vanhu vanga vachingonyanya kubvunza kuti chinonzi kusesekedza chii, vanga vachirevei kana vanga vachitaura kuti ndasesekedzwa vati havo ndaitirwa breakfast in bed but vazoti ndakasesekedzwa kuti ndasesekedzwa zvinonyatsorevei kana munhu achitaura kuti ndasesekedzwa. So this is just a question yandoda kungobvunzawo kunemiwo kana uri kuonawo pachannel inoyi yanditika chimbondiudzawo kuti ichi chinonzi kusesekedza. Yes, toziva kuti kusesekedza like kusesekedza bhasikoro handiti, but this time manje can you really say kuti vasesekedzwa as in bhasikoro kana kuti musesekedzero unoitwa vauza kunonzi kusesekedza sezvakaita achiimba achiti mwe handisesekedzi mwe handisesekedzi. Saka hazviziva kuti kusesekedza kwaitara kwemweya kuyakuya here, but kana achitaura kuti ndaseseke alright hatisi kuziva, but mubvunzo wangu ngoriva kuti kusesekedza kwauchitaura namai Duterere kusesekedza kupi, kusesekedza rudzii? That is the question that I have. Please let me know in the comments. Let us talk about it. Traumons kuti kusesekedza kuita sei. And also kune imi vana baba vari kuonawo, please tell us kuti maitirewo vana mai venyu paMother's Day, and also makaitirei ana mai venyu paMother's Day. Vakomana vari panapa, vanasikana, munhu wese angori panapa. If you're watching this video hakuna munhu anotaura kuti ini handambura ndambozvarwa naamai handitika. So munhu wese ana amai, sedza vana amai vako kana kuti nemukadzi wako kana kuti nani whoever anongonzi amai vese. I just want to hear what you guys did for your mothers. Pamwe isusu tingatorwa manotsi unongoziva bwezi unongoziva ka tichitira kuti waka paningirini apa tinhingirini tozosesekedza tozokwanisawo kusesekedza. So this is what I have for you guys. I will see you in the next video.